Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Aiwa, unobva kutsvene amene kuna ari sei matari avazukuru. Aiwa, tinotenda. Ndizvozvo. Handitika. Ndizvozvo. Ani manje. Ini ndinobhuya musipo. Ndinombopfuurawo musipo. Vanonzi vakuda kuyabva rataiwa inini ndege iri mhanya. Handitika. Ndikuda makuhwa. Tikati makuhwa unoita nini? Uri ikoko ndi makuhwa apa una wewe. Ni makuhwa. Zvinzi ndakakunzwa ina Robert Mutinga kufarira makuhwa. Ana unzwa shuzi. Handitika. Kana iye kuti musatani kunichaireka. Vana vakutukana mai. Ndashate mwana. Handiti. Aiwa zvokudzwa. Mhuri dzakadini? Aiwa, mhuri dzinotamba changamiri. Mhuri dzinotamba. Zvinokudziwa. Kupisa chete. Zvakaoma. Zuva ndo aichanayo zvai. Tinotenda. Kota yake naye. Pasi pararawo. Aiwa ndizvozvo. Vamwe vachatorwara naro zuva. Kurwara cho. Haranyanya. Isini iwaya. Unorwara nezuva. Ranyanya. Aiwa, inotenda usiku ino. Tinotenda. Inotenda chose. Inotenda usiku ino. Tinotenda. Nanake. Zvinowa nhasi wauya ne? Tauya kana ivo vazukuru vane madzutso. Vachikuti zvadi vapotera vatati aiwa regai tizvisikidzane tisvike kumatare ashumba. Unopangirwa matare kuti zvakamira sei. Zvinonzi abunyaira achai masozi kwauya kuzondide nhamundiona. Ndizvozvo. Nendiri pano. Aiwa ndizvozvo. Ndakatomirira imi. Aiwa tinozvitenda. Tinozvikunda. Asi ivo vazukurana vanofana kuziva kuti iwe uripo pakuita basa rako. Tinotenda. Ini ndiripo pakuita basa rangu. Tinosisanganisa tosangana pakati. Ndizvozvo. Handizvo. Ndizvozvo changamira. Ngavaregere kuropodza kwavanenge vasina kudi kuswera. Aiwa ndizvozvo. Magombati na usanditarisira. Ngavaregere kuropodza kwavanenge vasina kuswera. Iwe wakaenda kumafundo nebasa rako ugara ndizveri. Ndizvozvo. Kuna akakuendesa kumafundo? Aiwa ndakaenda ndega. Kwako zviri kuda kwako? Ndikuda kwangu. Wakaenda kumafundo kuti vanoropodza vazoya vazoropodza? Ndizvozvo. Vanenge vakutorawo mukana pamwe kufarisa kana kuita sei. Vanenge vaguta sadza. Sadza ravanenge vadya vanenge razvimbirwa dumbu radai ramimba mutekwa. Vakuswera vachipanga kuti aiwa yawo chivhitivhiti charopa tichakazodai. Chakaipa maningi. Chakaipa ndiwo vari kuchidai kana ndini wina. Kazhinji vanhu ivava vanenge vasati vane matambudziko. Pazinozosvika pamusuwo papo wakuda kuziva kuti zvofamba sei. Zvofambiswa sei. Wakadini kuita chako. Ita zvinhu zvako kuti une maitiro ako unozviita. Opfuura pati. Ushande musha une zvavo. Ndizvozvo.
Kunoshorere basa rinoitwa nemunhu. Ndizvo. Ndabva ndati ndivarayiri vazive. Havari kuzvinzwa. Mangwana vazive kukutaurira. Ndizvozvo. Kana vatsvage mushando vashande kana vasina chekuita. Ndizvozvo. Vazive munhu akaita basa rake achizvitekaizira basa rake mushe zvisina pamuromo. Wakamboenda kumba kwemunhu ukakumbira ufu. Saka chii? Ngavaite zvavanoita vari kudzimba dzavo. Vandakuziva kuti vanzi chivhitivhiti chako chakaita sei. Vari kuzvinzwa. Kana iwewo ukanga wapinda pano nemunhu andizvo ini ndabata dare haundinzwa iri ndichitaura kuti Robert kana uine chekutaurawo soko taura papi ipapo ndizvozvo ndounouya nevanhu vako ndizvozvo ndinokupa ngoti kana uine izwi ravasara naro taura papi ipapo uvhunze zvaunoda kuvhunza kana zvidowo mhinduro yangu ndoisawo mhinduro yangu saka haizi mhosva kuti uyowo upindure tichitaura matare nekuti kazhinji munhu angazivi kuti matare tinomabata sei iwe ndini tinomaita sei haizi mhosva ini ndotokupa wani kuti taura zvino kana wakunzi unotaurisa isu tinenge chida kutotiwo vanhu vadzidze panyama vanodii kunyatsobvunza inini kuti sekuru munotaurisa ndinotaurisa zvishoma chete vanhu kana kutaura kwacho handitonyararika ini inini ndine munhu wekutanga kutaurisa pano vanenge vasingazive zvinangwa zvirongwa izvi kuti tinozviitirei kuti munhu wacho ndine ndamuwana ndine naiwe muzukuru ndapedza iwe munhu wauya naye uchinowo zvekutaura kana kututsira panyaya dzaakakutaurawo muri vaviri ini pamwe ndadini ndasuka nekuti ivo saka vanhu vanofana kupanzwisisa ipapo kuti vakabvunzwa vakubvunza iwewe kuti iwe muzukuru paya wakati zvakati nhasi wakuti chei kana kuti apanga padai haisi mhosva nekuti isusu vanhu avo tinovaona kubva kwauri ndiko wanenge wataura magomba ikoko iwe kwandiri unenge usina magomba awandipa iwe zvandinenge ndataura izvozvo iwoona pasara kana kuti waona kuti munhu akuda kunzvinga nekoko autendegere kuti iwe waakuda kunyapa pamberi pasekusi ndizvozvo izvozvo hatisi kuzozviregera nekuti uye zvakare vamwe vazukuru pamwe kanenge areke kutanga kupinda mumatare kana kuti vamwe vanenge vachitya saka kutotaura navo nyaya kuti zvichida vanyatsosununguka vaone kuti aya matare ekuti munhu aitisi auye kuzobatsirwa ndakazvinzwa ndakazvireva ndakazvinzwa nezvedzangu Robert anotaurisa maningi sekuru vanozoti ndahachisiyira sekuru handisi ndotanga kupanda matare nevanhu munhu anoshaisha kutaura ndini ndinotanga kupanda dare nevanhu muzukuru zvinhu zvaro zviri pauriwe zvakamira mukuti ina handiudzirwe matare nemunhu handidi kuudzirwa handisi n'anga indiri svikirwe kuti munhu anotambudzika neye achibva kumba kwake akwete mhanza yake ikangosvika pabadzi ndakutoringidza ndoko asi iwe ndinoziva kuti magomba anenge akasvika kwako zvino ndingatadza ere kuti naiwe nini pangu ndadini ndapedza hamuni kana uine pamwe pekupirikira kana pakutusira vanhu voti bai Robert anotaurisa maningi dati kusiyana achitaura ivo ndovanotipa muromo wacho ivavo yari kutaura achitaurisawo kuti vanondipa here simba racho rekuso randichitaura ko kana ndaona kuti hazviitirika ataurika saka zvinganzi munhu zvaya Robert anotaurisa izvozvozvo vazvisiye ngavaite zvekudzimba dzavo varotarisa mundarimi vamwe vadaita zvimindi zvitaura ndakazvinzwai soko kuti handina ina handina soko kana apo wadze kuchengetera nyaya handina ina handifaniri kudiwa nevanhu musandida ndinozvitaura chenyu usunungura vane matambudziko handinozvitaura ko ndiri kutadze kwedu ina handina chandotadze kwedu ivo vanotadzirwa wacho ndinotadzwa kuti ndovaudza chokwadi enda ndakakumirira kuti musi waunongoti ungoticha ndovandautaura vanambonibvira ndiudza kuti Robert ari kuenda asi ndazvitaura vazvinzwa itai mumene vazukuru ivavo ndivapangire urambe uchitaurisa nekuti kutaurisa ikoko ndekuti kuti vanhu vaponevo ndizvozvo kutaurisa ikoko kana inini chero kutaurisa kwangu ikondokuita kuti vanhu vauye pano kutaurisa handisingataurisi ndakanyarara
zvaibuda hapana chinobuda anozoti papafuti vachitisvikirira haritauri kana munhu uyo auya achikunyembera unozoti iwe wakandinyembera handona mubvunza ndozvatenge chida kuti pamberi pevanhu ipapo wakanditaurira zvakati konhasi nhasi waakuita sei munhu iwewo wakati uda kuenda munopona konhasi kupona kwacho waakuda kuti zatisakupona saka imhuzva ramba wechitaurisa taurisa kana vakakuru vachibhakira neipapa ndira kuona kuti chinosvika sei taurisa ndokutoti vaponi ndipapo kusvina munhu mota inorwadza ukatadza kumusvina mota ichirwadza hauna kakahonyika akabude unotosvina zvinorwadza ndekuti vaponi saka ngavakujairi inini futi ngavatondijairi taura netotaurisa zvokuti tu ende munhu ngazave kwandiri afungoti aitarisira kuti handitauriba nototaurisa kana uri uringobvudza kuti iwe uri pfambi chaitaiutaaupesa ndizvozvo ndizvozvo kana uri muroi kutotaura kuti iwewo uri muroi chaichaiyo kutanga nekupedzisira ndizvozvo kondatadzi yachi naye watadzeiwe hapana ramba woitaura haunyararidzi wene vapenyu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV